Hello guys, tinokutambirani mufaro nekudzoka kwamaita pachannel yenyu yamunoziva yemazuva ese inopisa inopopota aiwa inokanda ipapo pasina kuti chii kana kuti chii. So kana kari kutanga guys, please just click subscribe tongosimbisa nopachedu awa tinokutendai mufaro nekudzoka kwamaita pachannel yenyu. Nasitava nenyaya ya say wicknel na mkuru Thomas Mapfumo. Aiwa nyaya yemukuziva iri kupisa zvokudaro, but nhasi aiwa yazvika kuma extreme. Pane inonzi deep ndo yazoudzwa mukomana anonzi say wicknel, hanzi tambo yako idoko aisvike kuparafi. So guys, aisadi kuti tirebese nyaya takugera riri video muzvinzwire muzvitererere nega muzoti pari kunzi chii musaka tinofambisa kana kuita sei. Ivo vanachivhayo vanofunga kuti money can buy everything. Money cannot buy happiness. Izvo vamotogara tada kungomuudza I'm okay with what I have and what I am. Money cannot buy happiness. Money cannot buy happiness. Kana maprofita chaiva avanoti maprofiti vananigakiri vanozaniwe kwamarondera katsiru. They cannot bring happiness to you. Deye wicknel chivhaya chifunga kuti mari inotenga happiness, anodi kunowedzerwa mubhurukwa mune tambo isingasviki kuparafino. Mubhurukwa mawickness chivhayo kwaiye hapana, hamuna kana chirimo. Mune kadwa kasingasviki kana kuparafino. Zvaane mari anodi kuenda kunowedzeresa. Iye chivhayo kai ngai ndanowedzeresa mubhurukwa. Mota chaidzo dzinoda kudhiraivha une zvaunazvo mubhurukwa, kwete kuvhaira nemota. Mukore uno mubhurukwa usina chinhu. Unozonzwa vakuru vetaura manje vechikore kuti iwe yawe pavira ngoma usiku urefu. Tsumo iyoyo vazhinji ndoziva kuti hamuna zvamunombofunga nezvayo. Painonzi pavira ngoma usiku urefu, zvinoreva kuti the last joy of the day or the last happiness or the last happy moments of the day zvinonopera usiku. Zvino kana uri sawicknel usiku hwako unenge uchiitei? Izvo vamwe tichiruma muchochororo semachongwe, iwe wicknel unenge uchiitei? Nikadwa mota dzako dhiraivha zvako, dhiraivha zvako. Unofa mukadzi achikuti furoki. Isu tisina mota tichifamba ndakapaka bhasikoro rangu apa risina medhikadhi riya rinenge richitange ng'ombe yakarumwa mukwe nebere. Asi mukadzi kana oda kundidaidza anoti switi kana kuti hani, ndindototi hani haikona kundidanedza nemazita anotapira mani uchandiwedzeresa shuga yangu iwe mani unondikodheresa shuga. Haikona kundidana nemazita yayo akasanyaya kuti imbonditowo mhiripiri kana kuti sauti yemwoyo wangu ndichitsiura mukadzi kuti asarambonditi switi shuga yangu ingakwira. Hai iwoku mukadzi achikuti furoki. Noona mwana wavanhu achibata rushaya kuti zuva zaravira kudai ndonowigwa pamusoro nechidhundundu ichi, ndoshaya kuti ndochiudza sei kuti ndoda kudhuka. Apa riri kubatwa pasina. You will be on top doing nothing. Saka ngatisiyire vamapfumo haisi nhlire, haasi tatekile. Ngaende kuna vanhu vanoda zvimota zvekunyepa. Sei tisina watiri kumboona ari kufamba nayo mota yacho, kana akanogamuchirwa kumba kwake nemukadzi akapembererawo. Isu vamwe hatina zvatinazvo isu, asi ndikauya kumba neshindi chaiyo kana rushuro, mukadzi anoti gwada pasi apa agodetemba nemutupo, agotaura nemamwe asingarehwi, agodzokorodza futi achibonda maoko kutenda rushindi. Ko iwe wapiwa mota semukadzi wavo tisingavaoni kuya wachitendwa nevakadzi.
sei tisingazvioni? Usafuliwe nevanhu ava mani. Vari kuziva zvavanoita. Zano haipe munhu mahara, ende chinhu chekurombera uchipiwe mahara. Chinhu chekurombera uchipiwe mahara. Iye wicknel kana neshungu dzokupa ngaambonopiwawo mubhuruku kwaari kuwana sosi yake. Mubhuruku wamunga munopiwa munhu mune kadwa